Shaman. Iwo wakaramba kutendeuka muswesani. Kanzi dansati nashumirwa na Mwari akazoramba achinditi tendoka. Ndokumbirisa. Sinotsvaga kana pane swimming pool padhuze munhu papati. Kanzi ayo ndakufundira. The next day the pastor received a message that the guy was dead. Akafira pa accident. The following day, iye achiri chakubhabhatidza kuswera mangwana. Uyo aiti ndibhabhatidze. Akaita accident mangwana. Sometimes kana pachinzi ngatiite chakati mimba yaMwari. Do your best. Ndokutauri. Izvi vanhu vakanzwa unzi kumusha kuna Ashaya. Unonzwa vachiti asisipiwe here. Ndiye watakasiya paChristmas achirwara. Ndikandikutaurira akufiwa nevanorwara. Unofiwa nevakufanira kufa. Ukangonzi ifa chete. Hapana anobvunza kuti vanga vachirwara here. Unofa uri bhoko. Vanhu vachiti mukamutarisa ari mubhokisi anenge achanyemwerera. Iwe wakafa. Kuine mumwe ane 2 years achikosora. Achikosora achidaro achibhema futi. Achitanharo ari pachigrid. Iwe wakanyarara wakasofta usingapute. Uchiri chigwindiri usingakosori. Wobva wafa. Do your best. Shoko raMwari kuti kana manzwa izwi rasha musaomese mweya. Hallelujah. Shamwari buda mupombwe. Regerana na Roda. Natsomufonera ndira kukuona Roda. Mumwe murume akati kwandiri munhu wamwari zvatakaita. Ndatsoti nini handichada zveunzenza. Ndobva ndati kuna Sipiwe pafoni handikukuona uri rabishi. Ndida kunamata. Ndobva ndazofonyera after a week ndati Sipiwe ndakukuona. Ndaingotambuwa. Ndaida kuona kuti unoita sei. Watindikakurambira Sipiwe. Andibva ndavata naye. Ndangopedza chete ndobva ndadhindiwa. Kati Sipiwe rabishi. Sipiwe nchamuraya. Pandaita 2 weeks ndisingatauri naSipiwe. Ndakadhiniwa. Chiti zvekudzedza handichada. Ndobva ndati zvandava kuita izvi zvasina kumufonera. Ndaona zomuudza tiri 2 kuti Sipiwe siyana neni. Ndobva ndaenda bva ndaonana naSipiwe. Musiwo yakauya akaponda zvisingaite. Taiva tanorora tese kuti musiwo. Hairi munhu waMwari Sipiwe anditambudza. Nditi murape so kana imi mukamuonawo muchamuona kuti aripo. Ndinogenda riri kuveswa moto. Charionawo futi kuti ririko. Chinamato wakatanga naye zvakanaka uchiita nemwoyo wako waakuti hauchada but kuti ubude mazviri zvaakuramba. Indava chinamato zvine mweya wazvo. Unotora simba raMwari kuti ubude mazviri ende vauri kukanganisira vana vako. Pavachatipfugama Mwari tikomborerei. Mwari achativerengei yandakaita Soromoni. Ndoda kukuita yandakaita Rehobhoami mwana waSoromoni. Ndakamupa prosperity yakadivhaidwa. Iye achifanira kubudirira. Chikonzero nekuda kwababa wake. Vakaendesa mbeu yavo kuna Satani. Vachinamata chiumbwa chinonzi Ashtoreth, chiumbwa chinonzi Molech, chiumbwa chinonzi Milcom, chiumbwa chinonzi Chemosh. Nekuda kwavasikana vavakavata navo. Kuti amai vanogara pamba pane murume anenge achinzi director, mabenzi akazara. Vane murume anopinda vanovata naye mba every day. Vanotora guarded boy wavata naye. Indava. Tama business mino ningwari busy. Akakuzota ari busy ndiya. Mungeya. Hallelujah. Munhu anoona anonzi akamitisa bofu. Indava. Munhu waMwari vasikana vacho vakunyanya kutadza kupfeka. Tingaida kuti zvibate but mapfekero avo kuzvibata kwacho kunenge kwakunesa. Kana mukavaonawo munhu waMwari munozoona kuti vakadzi vakukonzeresa munyika muno. Kwakabuda imwe nyaya yemumwe murume akarepa mwana ane 8 months. Saka ndapika nyaya yacho ranga riri mini futi.
Zvine mumwe yecho. Hazvina basa kana nekuti pane mini kana kuti chinamati. Chinamati. Musikana wasangana naye kubhawa zuva rimwe chete kana kuti kubhora kana kuti kurali. Unobva wavata naye musi iwoyo. Worega kupfeka kondomu. Funga wega kuti chivindi chako chinobva pai. Haumuzive kuti anobva kumaini kana kuti anobvepi. Iye hakuzive. Such kind of recklessness is not physical. It's a spirit. Zvine mweya wazvo. Unozengowa kuenda kubongo dai kugobvera zizoroso. Ndachita usengo pai. Enda ngotenga mapepa aya adhure wani. Wanyura. Mazona dzaa kufamba dzakabhalanza nechimuti so. Zvoita zvodzaro zakatibata. Ndakaitwa pena zvaizvo. Pfungwa dzaa dzaenda kupi? Uita seunombomira kurizina so. Hallelujah. Ukada kunatsonzwisisa nyaya yeupfambi kuti chinamata. Enda unotarisa macases anoitika mudzimba. Kuti munhu anogona kutoroorwa, anogona kutoona mumwe mukomana uku akaenda zvaanoita. Anoda nemunhu kuti naiyewo kumuintrodusa chakwana kushamwari yangu anonyara. Patanonga isangana pakona chiti everyday pakona. Everyday pakona. Inga uri kunyara naye, pfungwa dzako dziripi? Dzinobatwa dzoendeswa, wotambiswa nhodo naSatani. Unozotanga kugaya kana wapedza kuita. Mumwe munhu akayokwandiri kuti munhu waMwari doro rakaipira chii? Munoripopotera, munorivenga doro makarivengerei? Kana mungaraisada kuti vanhu vamwe doro akamirisire mhunga. Mwari ndiye akandisapura yakare doro iyi. Ukaona munhu akudaro akuperi baba. Mhunga ndeyei? Mwari akatotipa mhunga aida kuti tidhakwe. Imi makarivengerei doro? Rakaipira chii doro? Chii chakaipira doro? Ndikati handimbokutsvagira vhesi mukoma wangu. Ndakutanga newo palevho yekurizina chaiwo. Zvebhaibheri tombosiya. Chekutanga chakaipira doro ndechekuti harina charakanakira. Ndo chekutanga ichocho. Usiku hwese remwe achidutira maliquid asina chiyamuro. Kusvika kwaedza. Shuwa tikoende dhora zoenda hayi mahara. Unozvionawo sei? Hallelujah. Mvura 500 1 liter yemvura. Mvura chaichayo isina kana kuitwa sei. Dhora 2 liters yemasese 75 cents. Yakafementwa 3 days. Vakasanganisa vasanganisazve. Pane vakawanda vari involved, quality assurance manager, marketing and lots of people. 2 liters dhora. Mvura haina kana chayakasanganiswa, ingori mvura yakakotorwa pasi. Dhora 1 liter. Indava rokuchipisa zvinouraya kuda. Indau. Hallelujah. Ukada unatsotsvaga zvinhu zvine chinamato mukati, uchaona kuti Satani wakazvitendera kuti zvichipe. Zvinhu zvese zvinouraya zviri affordable. Ndaitsanangura nyaya yepinda musmart yecircumcision. Kuti isusu tiri mucovenant yenyasha. Old covenant ndo yave covenant yeropa rewhite. Iri covenant of circumcision. Mwana wechiJudha aidzingiswa nezuva rechi8 kana aberekwa. Takabuda mucovenant iyoyo hatisisiri vana vekudzingiswa kwenyama yavanhu. Tapa kudzingiswa kwemwoyo yedu, kudzingiswa kwemweya yedu neropa raJesu. But nyika all of a sudden yakafuma yakudzingisa futi. Ende ichizviita mahara. Iro Bhaibheri chiti hatirarame pasi pemurayiro. Nekuti kururamiswa hakubve pamurayiro. Dai kururamiswa kwaibva pamurayiro, Kristu wakafa pasina. Pauro anobva ati zvino Kristu wakafa pasina here? Obva ati God forbid. Vanouya kumaraini kwenyu voisatenderawo, voti uyai tiri kuchekei, voimploya manesi, haikona kutaura nemachemicals ari pa akawanda,
Voya vokucheka kuti vanozvirasira kupa ubvunze mahara. Ukagosora ukati ndipe paraseti vanotitiunza nyoresa kadi pati kuchekwa mahara. Unyumwa wakaita sei? Ari kubhadhara manesi wayo ndiani? Ndiyani ari kubhadhara? Chinomato izvi is the mark of the beast. Unopaine manesi achishena aripa nokutambira here mufuko tikaita zvakadai mahara. Ndiani ari kukupai mari? Mukadzi akada kunopona akasanyoresa kadhi havamusunungudzi. Mwana anogona kutoya akaita president. Pati kuti uchekwe wewe uya usina chinhu. Inda. Why? Zvikunziro zvacho runzwa vachiti circumcision inoreduce the rate of infection by 60%. Oh. Saka nyaya yese yekucheka vanhu ndekuti vanhu vaure zvakanaka vasina stress dzechirwere. Makatouya kuzocheka vanhu kuti vanyatsonzenzereka. Uku mungara achitopombwa handidi muchiti aiwa tikakucheka hauchabatwa shawari nekuva uchadzorova smoothie. Ndiani anosponsa zvakadaro? Is the devil. Ipapo vatorina vamwe pasta vakachekwa izvozvi vachitonzi pasta. Mwari wenyu ari kupi? Munoisangano toti apa mweivhavoo zvaro ende vanozviadvertisa pamabillboard. Hapana billboard rakanzi musarova nemubhawa kana uyai muchekwe riripo. Nedziyo dziriko ninja president akaimba chapresident akaimba uyai muchekwe achitobhadharo. Chinamato bhuru chenjera usaitiswa zvese zvese. Kana uine mudzimai wako mumwe chete kufunga kwako mungara akasika bonda achiti vanhu vanotadza kurinzwa zvakanaka vakasachekwa. Ndaa chimwe chikonzero chawo ndechekuti it enhances pleasure. Mwari akapedza kusika munhu haana kudzingisa Adhamu Mwari angomusika chete akati it is good. Nyika yakuti it's not good kana asina kuchekwa. Whose message is that? Hallelujah. Amusi muchinamate remi. Mukomana akakwanjirwa kuti muna Mwari ndakadana nemusikana ndobva ndavata naye but zvakazoitika nezvokuti ndakazomuramba saka ari kuti kuda kuti azokutamba neni tete wangu anobva kuchipinge. Saka ndakasara nembeu yako musuya dao kugadzira saka ndibatsire kuti ndisagadzirwe. Kana una kuuya pano kuti uri kuda Mwari kugadzirwa ndongo wako kunetsa. Hai ide unogadzirwa tsayo. Mozouya magadzirwa nzodaruka muna Mwari ndogadzirwa izvi. Wakatosiya mbeu iyo wakanga watogadzirwa. Nekuti wakatosiya mbeu kare transaction was done. Zvokuti izvezvi ndisati tabva pano toda kuita ban. We want to erase, we want to extinguish every foreign ordinance yawakasiya in the kingdom of the devil. Your page must be clean in the Lord. Bible roti vakakunda neropa regwayana uye nekupupura kwemuromo yavo. Kana usingazviziva uzvipupure ende kana usina kuzvipupura Satani anoramba akabata evidence iyo uri wangu. Hallelujah. Mwe mukomana akauya pana munhu wamangari pane mwe musikana wandoda kuroora takambokunzwa muchiporofita tada kuti mundiudze kuti ndiye here. Asi musikana uyu anoenda kuchechi hombe ndoita ukachechi kadiki andinoenda amauti chechi hombe yakaita sei? Inonzi chechi hombe inenge yakaita sei? Kuwanda kwavanhu here ndokunoita hombe yese akazviramba here. Hallelujah. Mumwe musi takauya muno mutaundi nemusikana ndamuti ngatisangane mutaundi tiende kuona prayer. Ndobva taenda bvatanoenda kumuvi bvatabva kumuvi bvatadya chikafu taakuda kuenda ku all night akabva anditi ini zvakuona iti handisi kuda handei kumba kwavo. Ndobva ndakaenda mubvunza kuti musikana uyu uri prepared kumuramba here? Hauna kuvata naye here?
ndopa akatanga kutora nyaya ndomusi wandakavata naye saka handina kuzoenda kuona iti pureya ndakazovata naye kumba kwangu ndikati aiwa kuona iti wakaenda wakangochinja kukunoitira che wakatoenda kuona iti uku ndoko wakazononamata manje ukasiya offering svinu ndokubva ndamuti saka uda kuti ndikuudze kuti musikana uyu ndewamwari here akakutadzisa kunamata mwari akanokuendesa kune imuona waida kunamata mwari zvakati ndaida kutononamata musiiona hauna kuzoenda izvezvi uda kubvunza mwari kuti munomuona sei hauoni here kuti minyuro unayo kani haleluya izvezvi izvi unosara wofamba hako but kuine zvakabatwa munyika yemweya satani achibheja kuti murume uyu mwari haasi wenyu ndewangu zuva rakati akanga achinzenzereka nanhinga ari pakati mbeu dzacho ndinadzo kuno buritsai zvenyu zvamakapiwa naye inyanyizvi zvina mwari zvawakaendesa kuna mwari hauna chiriko but there are real offerings in the dark world that you offer to the devil wakanamata zvifananidzo wakanamata zviumbwa uchifunga kuti zvokuti corruption chaichayo chinanda kukangana nyaya corruption war it's another abomination yawanika kuAmmon Molek ainamatwa kuAmmon angari also a god of corruption iyoyoyo Jesu akati mukaona yawanda mozoti ndapatuze kuuya ukasangana nemunhu nevanhu 3 muno muZimbabwe possibility ndeyekuti vaviri vacho vaita corruption musiwo for every 3 people that you meet in Zimbabwe 2 of them had just been corrupt a few minutes before you met them akuti sina kusina corruption nekuzvitunha chaiko kwakutonyorwa kuti utore chitunha isiri nguva kutora zvitunha anyway hallelujah anyway vakambotanga vachinyara kutora mari dzemadraivha ekombi pazvakatanga iye zvinei zvavachanyara vakunyatsoudza driver shamwari unza mari uende kuti motikari nemapepe rekoti hana takanga kuzoita mari tora mari united inobatwa nhasi yobatwa mangwana yobatwa vakutofamba vakadisplaya ticket tapiwa kare kana yakurubuka unonzwa vachinyepa tine urombo makombi akaipa chaizvo inani problem vane makombi vanofanira kuregulata zvinhu izvozvo ndo vane hore kana kombi iri unroad worth yapiwa ticket inosiyirwe ichienda muroad ikuenda kunodii kuti unroad worth kudii kuti inouraya izvo zvinoreva kana mota ichinzi iri unroad worth iri kunzi inouraya zvikutaura but inonzi iri unroad worth yopiwa ticket yonzi enda wakadaro ozone yakarara nemusana pachinamo 7 a day corruption haleluya akabatwa akanzaende kukoti anobhadhara futi kukoti ikoko munomona akuwayawaya hamutipedze mari iri ikokara tadzoka apana chichashanda wedha wamusungisa wamaendesa kukoti zvakafanana hapana kusiri kubhadhara kunamata vanodya zvefufuro ukapinda mukliniki uchida kurapwa fasta unomonesa kadhora patebho yanesi vamwe vakutonzi auya anga ari pambo yakuserisenuni ambenga ane mudumba anga ari kuseru vabereki muregererei wakutorapa haleluya zvino mwari akanyanya kunyangarirwa nezvinhu zvakadaro ane imwe judgment yaanogona kuita before the final judgment nekuti chinyangadzo chikaramba chomunyangadza anoita zvaakaita paSodoma haleluya corruption yamunyika yedu inosemesa vanhu vakagara mukombi vanodamburisa achitonyorwa vakatarisa hapana anobhonga noti akada kubhonga ndiye anosara vakuratidza kuti ndiri mupurisa mukombi vakasara maya otosuzwa vava kukoti obstruction of justice
Hallelujah. Haichaita. Izvezvi zvakaita pauniversity of Zimbabwe varipo izvezvi vasina maqualifications ekuti anga achita program iyoyo, but ari kuiti it just depends on how much you have. It no longer matters what you know, it now matters who you know and what you have. Yanyika yekuti unoziva ani uye une ukana uine unongoziva chete zvakabhadhara. Hallelujah. Chinamato kare kedu taiziva kuti kana vanhu vakanga vari pakliniki pakauya munhu wechikuru haaiswa muline, aiwa pinda igogo ubatsirwe muri masenior citizens. Izvi zvakuno izvo tiembere kuita sei kwati ndamukira pana pabva kuti ndikutomhanyawo. Now ukanostarta ma-qualities aShemosh Baruch God unononzwa kuti anga also a god of cruelty. Ariwo utsinye nauti tiye mukati muno usambomhanyako. The Lord wants to deliver you now. Maranga to deliver from these gods. You need to have a clean page in your life.